Magaga. Mari. 15 bond Magaga. Auya Magaga. Madomas auya. Magagaya ma 15. Oh, ngaiti ma fresh. Oh, dola mangani. Fresh. Dola mon po mangani. Dola ndo pai. Ndo nejenje. Dola ndo nejenje yenye 5 gold. Oh. Itore. Auya. Akana kisa. Atse waya. Ma fresh la. Kuti yekumbara anenge ambudzi kwa ni masai. Anotobva zvidupa nepachirwa. Beatrice vanonyazoita. Kumbari ndone. Kumbari mamanyanya. Aiwa. Ana rumbopinda musakati. Anopinda kutongoya fresh. Atongobva munda. Akananga mungoro. Ka unomenya. Yes. Nilibirunai. Saka menya. Menya. Ndikunomenya. Ndikupei. Newavhorozi kuti ndokumenya. Menye. Newavhorozi kuti kana muchida. Ndokutengerai vhovhorozi yei. Mvura umbrella. Ndokupai zvese. Nemvura. Ndemvura haisi zimwe. Vacha vanouya vanozotenga mkwasha muri kutengesera kwandiri chete. Komunoti nonzi 1-1. Kosha ipopo apa muri pagara rakadambuka. Aiwa rakanakisa. Gagara nyari. Change yenyi. Gagara nyibadari. Basera rinoitisa. Upa basera. Ndo basera zvoenda kupai. Iro embasera amuri bhadhari iro. Rakanakisa. Saka ndondo. Nebanga ndotengesa. Ndo wakadai uku. Amunongopisa mchana. Manje mari yangu yabvaka iyi. Aiwa embasera sei. Gagara nyari. Basera iyi. Nesodi. Sodi iripo. Iripo. Sodi. Hakuna mbuya watatengesera panenge watotenga nesodi. Gagara iyi ayo wageza. Panenge watotenga nesodi. Totora igagara iyi nanjari. Amungazo. Ando toisa spice. Spice chete. Ine sodi. Spice ine miribi. Momo inzwazi. Dakuradza kuti inodziwa sei. Ndakotora zvangu mari yangu. Zvegaka njadi. Amungazogoni. Thank you. Hey, bye. Aiwa havaita Kutomakura kune musikadzi kana kuti mudzimai uya wakambobuda achisekerwa hanzu yake pamuchato kunzi what was wending away with that dress. Madam boss ndobva wandate kunoita inonzi look and search and found the lady. Vamuwana mudzimai uya yatokura nima ndaibona hangu vachibuda makambani akasiyana vanhu vachiedza hanzu mufesu uyo achiedza masutu watu achibatsirwana nabhuti zviko ndofunga how to dress pamuchato wacho ni here iwoyo ndokupika the correct and fitted masutsu. Totibva ipapo ndombodzokera kuteka vanhu back again as usual kuti akati aiwa kana pane zvandinenge ndaura ndinenge chimbokuteka back kundangariro, take you back to the roots, kune vavo vakasobva kare mukati menyika yeZimbabwe. Chekutanga ndakambotora hangu mapictures kuti kumusika ndokunodi kunongotengesera vanhu vachitengesa zvakasiyana. Number 2, mashop kune rimwe bhawa so andikura nhema ndichikura inini pandisinga dikura nhema chaiko pane paita sakeziko zibhawa raiva ziguru zisingamboiti especially masundays waitozokuti kana boboka vashaiwa vari kumba vanenge vaenda kuchibhawa ichocho kwatengeswa masikadhi asingaiti chakakura chakadaiwo. So ndine mapictures acho zita ndotongora ndogona kunge ndakanga kuti mainzi mandi chaimo kune kwainzi kwamunyarari kune kwainzi kwamunyeza hambi kuti kune kwainzi ichocho chakaita chidoko so chingori flat chibuilding ichocho ndo ndinoda kuzama kuti batane zvachona asi mukati mezuva ranhasi kuti kare taikureziva kuti paizara zingamboiti pachioperata chaicho. Chekutanga ndichaikuti panapa papa is no longer the same. Pane ma-tuck shop anotekesa chingwa kusaidi kwakaita zvekudivhaidwa. Tuck shop inotekesa chingwa, ma-tuck shop anotekesa magroceries chaiwo shuga zvakasiyana tochituck wholesaler tuck shop. Saka kuti vakadivhaidha bhawa iroro here vakati asi bhawa chandokusa ndoti pandikazviona kuti
rakakonvhetiwa kuti ringe tari matakshop. I didn't know. Saka ndore rimwe rekuti taikura tingozva kuti iri here iri svondo yoga yoga nemugovera woga panenge pasingadane wanohwa kupi ikoko kumagrosa uko. Then chimwe futi zvokwadi mwana nditegerere manemes anozokonvisa. Pane rimwe office rane shop muzasi kwaya kuti ndofunga ndikusiku ndokuti takazozviona mumwe musi taenda kunotenga chingwa kuma 7 kuti manheru ndofunga ndopandikwa malights pamusoro paya panenge pakavhakwa paya ndozvimwe zvezvinhu futi. Then kune kwekunzi kuya kwakashayikira mupurisa kana singareshi ndofunga ndokwaya kwamunyarari kuchinzi mupurisa akarohwa ikoko kunenge kwakazokonvhetwa kuti something kwakamboita mayezi kwakangovhakwa kusingaoperate. Asi ndakadiscover kuti kunenge kwataka kupendwa something kwakuita sekuti kwakuradzikirawo kuti kwakutaka kufunctiona. Handikuti amasta asingazivi ndozvandokwanisa kumbotara for the meantime. Asi misika ndozvandakaona kuti ndozvezvimwe zvinhu zvakambotibviswe kuda inhau yeCarolina iyoyi yakaita kuti misika yakanga yakazara pamberi pemashops kwese kuya kumarodi kuya misika yava mishoma. Kuti inhau iyoyi here kuti vanhu vakamboenda palockdown kana kuti it's a new phase yekuti akusina misika yakawanda. Ipapapo ndichazange ndichiona kuti pane chachinjerikana hapana chachinja. I'll always give you my updates. Tochibva ipapo toenda zvakare kuti even chimbuzi chekumagrosa cheche aiwa chachinja kuita chinyowani chanaka singamboiti. Ndakatoona kunge chinooperator mumwe musi futi izvo ndikuma 5-6 ndakaona vanhu vachopinda vachibuda kare ndaiziva kuti inogara yakakiyiwa toidziyo asi ikozvinezvi ndakaona yakatopendwa ikatochinjwa that's so nice kuchinja kwezvinhu kukuti kare hazvo zvataiona zvichitwa ndo zvandokwanisa kumbotara for the meantime ndikuti zvinhu zvandiri kuona kulocation yandiri inini not kumalocation andisingazivi. I'm only talking about the location where I grew up. Ndo zvandokwanisa kutaura tochibva ipapo ndesa kungota kuti turuturu vanhu vaive guys. Pane chimwe chinhu chandambotaura kuti pane vanhu vanofamba vachitengesa muroad nezvingoro. Guys, just be nice to those people. Vanhu vaive vanenge vabva kure. Mumwe musi takambona mumwe munhu kubudiriroko muti anenge achifamba mumastreet ese round street osvika kuGreenview 1 achingotengesa chingoro chake. Just be nice to them. Nguva ino yeChristmas kana ungoriwo nice pane mwana angu andambotora ndikuda mwana anotomuziva andosvika kumarai kwavo katombotora nebrother yangu kuti vachiita vangu vachimboita kaskiti kavo kana kadrama kavo kwachinakidzwa zvavo let me just put kuti ndozvezvimwe zvinhu mararamiro atinoita tiri kuno isu kungowo nice kune vanhu ivavo vanenge vachifamba nezvingoro. Chinhu chakanaka. Vanhu vaive vanodawo love kubva kune vamwe vanhu vanenge vari mudzimba mai nekuti it's not easy guys kutenderera street every day kudai. Is a nice hustle yavanenge vachitambatuta chokwadi. Ndadzidza something patachizotara nayo off the camera. Pane zvinhu zvandadzidza 1 or 2 pane vanhu vanenge vachifamba nezvingoro vachitengesawo as well. That's what I can say kuti just be nice kune vanhu vanenge vachifamba nezvingoro vaive. Saka kavidhio kacho ndofunga matokaona already kavanga vachichahoka tumadrama neuyu wacho anga achitonangirwa singamboiti zvake mufesi iyeyo. Ndozvandokwanisa kutaura tozvipa todzokera panhau yekuti muchato uyu wamudzimai uyo angu akachena zikapeta akapfeka hanzi yake yepepo haana kubva kutheme yake yakanga iri pekutanga anga akachena akaiswa wivhi yake wakanyatsa kupodewa mabhuruma atoni zvese was really nice. Even mota ndofunga yakanomupika kumba kwacho nekudani madhambusa vakaenda vakandomudisi vakandomupika kubva kumba. Vanhu vakatanga kutaridza kumacomments even kupeji rakanzi mucheno wemuchato admins mucheno wepamuchato bridal shower and lobola. Ndofunga ndo achisinyatsozoti kwaakanyatsa kusekerwa ipeji ripi racho asi ndofunga raita zvemuchato. Saka handisi kuziva kuti nderipi racho handiri kuzotaura mapeji evanhu ndokangasa masita evanhu ivo vasiriwo vakatawo pakatukirwa munhu. Vanhu ndokuti beautiful bride to be lovely, his smile is priceless, beautiful smile plus black beauty ndo zvinoita nyasha. Vaiseka vaya nhasi moti kukavira datyika mumvura kuriyambutsa. Congrats little sister. Vamwe zvandiye uyewo kuti mombe dzekwedu dzakauya aine shamwari dzake akasekwa pano remamwe macousins akaoma zvikanzi yes ndiye take me paakasekwa dzakati jamba akatosekwa ndofunga about 2 months ago kuda. That smile, she's just beautiful. Jehovha anopafadza pazvakavadzika ndevamwe waudhani vamwe wavo vadero. Asi pane zvandachimboona mumavhidhio chimbotiresa kumbodaona kuti so what exactly transpired behind the scenes as well. Saka ndaona kuti
vaita mafunga macake testing awaya vachiita izvezvo zvakangonaka. Ndofunga hanzi vanhu vazhinji vakauta chip in vakati toda kudoneta zvakati toda kudoneta zvakati. Saizvozvi kuti vakazopika which company kuti ivape macake pamuchato wavo. And I don't know how many people are actually allowed to be present at the day of the big wedding day. Handizivi isinenge chingona kumaterrace as usual. Zvikanzi nevamwe zvakare makorokoto Madam Boss well done. Vanga vakachena even wariko it was really nice. Zvikanzi mustakati udefeatile wadefeat kwa mtakati Satan wadefeat kwa atidi Satan ngureyo manima. Zvikanzi kudzera volume ipapo true devil is a liar. Vanhu vakati the devil is a liar. He is a liar. The devil is a liar. You will never prosper. You will never conquer our happiness. You will never destroy our marriage. You will never destroy our relationship. Who are you in the name of Jesus? Get away. Get out. Zvikanzi nevamwe zvakare. The smile says it all. Well done, Madam Boss. Kusimudza marombe kubva muguruva. The king of kings mbiri kwamuri. Munhu wakanaka uyu guys. Ndivamwe wavo. Zvikanzi amen hallelujah. Satan wakundwa. Zvikanzi I love your smile and I can tell your heart is smiling too. God bless you abundantly, Madam Boss. Zvikanzi namwe that's so beautiful. Her smile is contagious. Wow, very beautiful, very beautiful. Vaya vakamutenderedza akaita chiseko pamedia. Where are you now? Mukuti kudiko mumuviri yenyu. Are you okay? Urukunzwa say? How are you feeling? How are you feeling? Abata zozima nje kuti wakatenderedza nda kuti ishamwari here kuno kuti wanga uri munhu wepedo here wada kuseka muchato uyu. Where are you right? How are you feeling? Uska say? Say? Is it tasting good or is it tasting bad? I don't know. Zvikanzi nevamwe zvakare. This is so beautiful. You are blessed Tara. Ndo zvinoita nyasha. Kuzoti pachapinda zvake muwhite pachapinda zvake muwhite gown. Mwari ivai nani. Maiwe zvangu ichange iri ngirozi zvakare 8×3. Hakuna munhu akachata hakuna munhu akasinanyasa kunaka yaruzwa akada kuti akachata ndazozviona nhasi anozuti akada kuti zvikanzi mwana akanakisa zvake uyu very nice. Mwana nesmile yakanaka ushu vamwe wavo. Zvikanzi nevamwe zvakare. The happiness I also have, I feel like I know our bride too. God be glory for everyone that contributed to their big day. I appreciate you guys and may God bless you abundantly. Prem is so beautiful. She must do a remake of her pic that went viral. This girl is beautiful. I wish companies can take her for adverts. We need more women like you, Madam Boss, who uplift other women, no pull down cheat. We don't want a jealousy syndrome. We don't want a pulling down syndrome. No. We refuse in the name of Jesus. Why are you jealousy? Why having the jealousy symptoms in your heart? Remove. We refuse. Zvikanzi nevamwe zvakare. This is your calling zvokwadi. Mwari vakanaka. Vangu wavadiro. Zvikanzi. We can never thank you enough, Madam Boss. Well done. Vangu wavadiro. Saka vanhu vazhinji vanga vachingotenda kuti well done. Ndozvandokwanisa kutaura.